Ndati happy birthday kune munhu waMwari ani Java, nekuti zuro rinenge ranga riri chibhavhadhe ravo, asi nhasi kwafuma kutitendera chi mavhidhiyo akasiyana siyana nemaposta akasiyana siyana. Aiwa, chakanaka chakanaka kugaka hurungwi. Bhudhi munhu waMwari mukoma Java vanga vakapfeka all white, vanga vakachena, vakabuda vachiinda zvakare pane mavhidhiyo avo amwe andiona kupeji kwavo, vachidi vachipinda muvhuzhi muvhongoma remota, vakati Bugatti, Bugatti, Bugada, Bugada. Ah, nokushata zvakangonaka. Kana iriyo Bugatti yavo yavaireva, tingoti zvakare makorokoto, makongorokoto akakura singamboiti. Congratulations. Tobva ipapo toenda kuti pati maondera ndaita kuti nemahwira ndaita otozi kuti yakaitirwa kuKapa, kuCape Town, we pamusoro pemountains here inotaurwa ye, I don't know kupi kwachoni, kuzvikepe here, handizomuti yakaitirwa papi pachoni, asi kwanza kuti kwakune vanhu vanga vakarongeka. Vamwe vandakaona vakaenda papati iyi kosanganisira varungu, vasikana vanga vagara ipapapo, asi ndakanisa sekuti vasikana vanga vagara kusame table yavo, asi kuti nekuda kwevanga vakarongwa vakadiro varungu ivavo. Tochibvapo tinava kuti table nekunge ine munhu waMwari Java yanga inana iye weJerusarema uya uya wanga aripo zvakare, kweta uyu unonzi Fatima kana kuti Falima, unoita zvemota kuZimbabwe, wanga ariko zvakare. Uyu Falima uyu kauyu ndakazitomuziva izvozvi Falima nekuda kwekuti ndaimuona achiita zvekuadvertiswa mota. Ndaisaziva kuti kune munhu unoita zvakadero kuZimbabwe. Ndakatozoziva kuti ah, unoita zvemota dzinge dzemhando yepamusorosoro. Ndo mazera ndakaita Falima. Ndobva pana Falima toenda panani, pana mukoma Buffalo. Mukoma Buffalo vakaita sei? Ndakavaona zvakare vari ikoko nemadhiredhi avo vanenge vanavo vaya vaende zvavo, vakapfeka zvimahetsi zvavo. Aiwa, zvakanaka singamboiti. Nemumwe unotaridza kuti wakabva kuTanzania, handisi kuti unonzani kana ndisingaresvi, wanga wane madhiredzi ake eyellow, handiti? Nana vamwe vanonzi vanakira vanoita zvekupresenta izvizvi, ndofunga ndo vamwe vanga variko ikoko, nevamwe vanowanzokufamba nani nemumwe waMwari Java vanga variko zvakare, nevamwe ndofunga vanoita sekuti vanun'una zvakare ivavo. Ah, tikati hazvina kushata. Saka vanga newhite and black, ndo zvavanga nazvo umu. Ndo zvandatiga nditange ndadi ndati turuturu pano. Ndakaona ipapa ava kune maslays, kwava kune maslays vaivako. Ha, zvinoratidza kuti zvanga zvini muorder zvazvo zvavo. Kana hazvina kushata, tirege tinde kumacomments tinzwe kuti vanhu vanoti kudii. Zvikanzi, musingade muchida henyu guys, kupati iyi kune vanhu vane kakurongeka. Handisi kufadza mutengo hangu. Zvikanzi, kurongeka kupi? Shuwa vakarongeka, chero uchiziva wafadza mutengi, ndo zvinongodiwa chete. Ukuziva wani, true, havana dzungu papati yemunhu waMwari. Zvikanzi, haurevi nhema. Vamwe ndokuti kwaGinimbi kwanga kuine Enzo, kwaPassion wanga kuina chi kuna Master KG, ndo ndorevaiva kuti weJerusarema. Zvikanzi zvakare, ko kwaGinimbi pakakokwani pakanga kunani? Kuna Davido, asi matokanganwa kani? Zvikanzi, Master KG wacho akatozvineterwawo zvake, ndevamwewo avo. Zvikanzi, anga asiri kuda kuuya, abhadharwa zvino, angadi achida mari, ari kutobhoikana. Ah, ho, I didn't know kuti the Master KG vanga vabhadharwa, kunzi ngavauye vagare pachitafura pepe pavanga vari namunhu waMwari Java. Zvikanzi, wasirira Reivhani, Reivhani, ndikuda ndiwo kuTanzania. Zvikanzi, ah, mapati ekwa munhu waMwari Java haaperi aya. Kuno kuZimu kuchaitwa something, achaenda futi kuTanzania vachiita mapati wayo. Java impinga here uyu nevamwewo zvakare? Inzwa music iri kuridzwa, asi kuti munhu ukaita mbinga, ukaita mari stereki, music inofanira kuchinja here kauchi? I don't know. Zvikanzi nevamwe zvakare, mbinga dzoridza music yakaita sei? Asking for when I become one. I'm here to correct kuti chi you real quick. Actually, hip hop and other related genres are played by the majority, to which at least 70% don't even live the life they try to portray. However, rumba, my guy, is meant for the mature and relaxed individuals, many of which have made it in life. Ah, oh, tasingazvizivi. Ah, akakuudza kuti I'm talking about hip hop ndiani? So you are trying to say munhu waMwari Java ari kusiyanisa zvinhu here paplaying rumba apa? Zvikanzi, no, ndikuti magenres achoni ndo andiri kutaura, saka chatochinjwa, vanhu vatochinjana vachipanana maclapback imomo. Zvikanzi nevamwe, ko hasi Tmac Official? Ndikati, upi wacho? Ndikati, ah, ameno. Zvikanzi, ah, haa, vanhu muri kungogwadziwawo. Boys dzendombolo madziona here? Zvikanzi, yes, nekuti vaichichukucha, vaichukucha chiuno, vakachukucha zvinhu. Zvikanzi, zvemapatisire vana Bhudiginimbi. I don't know why kuti Bhudiginimbi vachinzi ndo vega vanofanira sei kuita pati. Zvikanzi, nawo madhanzi ekuchi ekundari, straight out of Growth Point. What's wrong with that? I don't know. It's a kitchen party nevamwe. Play nice, zvakuri kuita kunge kumuchato nevamwe wavo. Buffalo wenyu anenge kira nevamwewo zvakare. Ei, Ginimbi imbinga yemashuwa, pane zvandaona zvangu pakadai. So ah, Ginimbi unodzameterwa nevamwewo. Zvimwe ndezvimwe, idzo ndoekera dzemapati, hakuna chatikunyatsa kuona chaichezvo. Pati isina doro haisi pati. Vanhu vakangana kutaura kuti uyu munhu waMwari, maona manje. Saka nokunga vanhu vanga vachimwa juice sezvo pachi ari munhu waMwari. Zvikanzi the venue is too small, they are in a boat, ndoma yakaitirwa. Vamwe ndokuti ei, zvemachechi okusiyira imi munhu waMwari, but zvemapati siyirai Boss G. Ngatingotengei kachechi nhai prophet. Zvepati siyirai chi Boss Ginimbi zvakare. Munhu wese zvangachitaura. Zvikanzi ava varungu ava vanotyisana bvuma. Varume ava vari kungoti tunyanya. Ko havasi kuona here varungu ava? Dambudziko rino ndekuti handisi kuti nekuda kwei vakadzi varungu vaive vandogara kupi pavo vega. I don't understand kuti why vakaenda pachikona chavo vega, vakaita tebho yakazara varungu. What was the reason? What was the purpose? I don't know. Unoona manje, zikanzi nevamwe, looks like them boring weddings ekuchechi dzakati dzakati. All white yekuDomboshaya yaenda nechitanda. Maona vakomana yekere here avo vari kutamba? Ginimbi vanopedza masports. Hanzi maviewers mangani? Did you say ha 200? Hondo yemaviewers apa. Boss G vanosvika 14K viewers nevamwewo. Zvikanzi not to hate, but it looks like a wedding to me more than a party, handiti? Vamwe vakati black and white ndombolo party. Ginimbi uya tiseke nevamwewo zvakare. Slam Nation uripi? Vanhu vane mari dzavo kunzewo, kana kuti vanhu vane mari dzavo kushe uku, ipati rudzii yakadai? Ginimbi's all white party yaakakuitirai kuCPT was way better than this. Zvakaitwa kare. Ah, I don't know one vai vaitaura seizvizvizvi. Vamwe ndokuti shame, no friends. Oh wow, Ginimbi idhara renyu prophet nevamwewo. Zvikanzi pakaipa, kwakuchinakidza here uku? Zvikanzi nevamwe, vana dhorobhangu munongoshora apa hamuna kana mari inotenga Honda Fit. Siyanai natwabama, hazvina kushata. Zvikanzi nevamwe, unogona kupedza maechi bag uchitenga mafanzi kwapashoni. Vakasapfeka mamaski hazvina mhosva zvazvo, nekuti chi handizi kuti angada zochi ndichiri ipapapo. Handizi kuti chinonzi chiketi maekera chavanga wakapfeka ichichi chandiri chei, chimaski chavanga wakapfeka sechechi chinenge chakavhara kudai. Zvikanzi kwaGinimbi ndiko kune moto wese. Ndaona Ekon achitamba rumba. Munoda kutinzwa nhaika? Zvemapati zvinongoda kuti Ginimbi, handiti? Ndikati ah, hazvina kushata. Ndozvezvimwe zvinhu zvandichiona kupi kumaavenues kuti vanhu vakanzi ko kuzoita mafesi ega ega. Zvikanzi vanenge vari married, saka kuda vanga vasingadi zvavo mascandals. Maona manje, vamwe ndokuti ah, unotoona kuti malevels akasiyana. Ginimbi ane ese ndevamwewo avo. Zvikanzi aromba ah, inonakidzwa. Ndikati ah, zvikanzi chechifinu. Hanzi tiri kucelebrata mbinga yemachokwadi. Hondo yembinga haisi kuzopera zvekudero. Aiwa, zvovengwa nevanoroya izvi. Ungazodei pakadai? Hei, zvopera manje here? KwaBoss G wanga usiko uko, hauko, saka kwako ndikupi? Black and white okay. Hanzi the only true rasta nevamwe. Level makaseta henyu, Boss Ginimbi. Haisi nyore kudhakisa vanhu vanonyatsanzwa kuti zviri kufamba sei sei sei, hatizivi. Vamwe vakadanzira kuti sirai pressure manager, pressure manager ni Boss Ginimbi ndo vanozvigona izvo, vanokupedzerai masports. Waterfront kuCape Town, I heard it's lit nevamwewo. Sambirizi kana sambarazi father amezvorevei. Vamwe vakati nice moves, kureva kune munhu waMwari anonzi ani, Israel. Ah, ndikati hazvina kushata. Ndozvandachingoonawo vamwe vachitaura stereki izvozvo izvo. Tochibva ipapo toinda zvedu kuchi kuFacebook. Ndikati vanga vachiti kuti vanga vachiti happy 33 years old kwandiri inini. Zvikanzi prophet vapinda Saturday, vanenge varipo kumeet and greet miyo miyo navamwe vanhu vachidii. Ah, hazvina kushata. What's wrong with that? Vanongosangana, vomhorosana, vodi votoseka, votorwa mapicture. Apa vanhu vanenge vakapinda nemafilling station, saka izvozvo zvozofamba sei? Iwe ukapinda nefilling station paya, vanhu vachozosangana, vozorya futi tibon vese. Zvikanzi I wonder what kind of music this prophet listens to. Woke up. in a new Bugatti question marks for and knows word for word. Anyway, not my circus, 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 not my monkeys. Happy birthday say. Zvikanzi iwe unoziva sei music iyoyo musoro pangu, knowing that song is not singing relax nevamwewo zvakare. Zvikanzi makore awanda manje. Zvikanzi iyo ndo yako chaiyo chaiyo mota iyo, zvinoenderana nechi necharacter yenyu, kwete dzimwe dziya dziya. That's your real car, it's Toyota Wish nevamwewo avo. Ah, ho, zvikanzi Bugatti racho iripi nevamwewo zvakare. Saka thing ndo zvandingangoti zvanga zvakanyanya kutenderedza panani pane munhu waMwari Java. Vamwe vakati fati yacho yanga ichida bhodhiginimbi, vamwe vakati a ah, zvimapata zvisi zvenyu, vamwe vakati wo wow wow wow, o white, black and iweke. Ah, zvina kushata. Chingoti happy birthday kune munhu waMwari Java. Tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.